Mamukasei muri Zimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu tisingatauri zvedu mazita. Ininiwo I was tricked by this other socialite ndikajoinawo rimwe group mukoma tikabva tachizoenda kuDubai. Taenda kuDubai kuya I then found out kuti mukoma vanhu vazhinji vanozongobuda vachiti tine mari, but vanhu vanotoenda kuDubai kutonoitwa masex slave zvisinei nekuti munhu ane mbiri kana kuti hana. So ininiwo ndakakurirawo muno muSouth Africa. My parents angu akauya kudhara. My father was a doctor and my mom, she was a teacher. Saka takangokurirawo munomu. So ndakazosangana this other friend of mine. Iye ainge achifarira this other socialite weku Facebook. So takabva tachizoenda kune imwe party ainge atori kunoku kuSouth Africa. Ndopandakazotoona kutoti vanhu vanenge vatori mabhishu but musingatombozvizivi ndo zvinenge zvichitovararamisa izvozvo, not content iyi. Saka kubva muna December kunosvika muna June gore handichatauri, tainge tiri kuDubai mukoma, tose tiri masex slave kuchishandiswa munhu. We were being used, humiliated, all because mukoma tainge tichida mari, and I was convinced. So ndakasangana this socialite muna September, name hidden, through this friend of mine. Takaenda kupati yaya, tiriko kupati ikoko. Ndava kutoona paya, ndava kutomanikidzwa kuti ndinge ndichenda neimwe mbinga iyi yainge iri yekuNigeria. Ndakaenda kupati ikoko ndisingatozivi kuti it is a hook up party. Paya masocialites pavanenge vachifamba vachienda kunyika dzakasiyana-siyana, vamwe vacho vanenge vatoenda kumabookings. Mufunge zvenyu, vanotobvako ikoko vatova nezvemari. So ndakabva ndabvunza friend yangu ndikabva ndati ko iyi ndeipi ko iyi, because I just thought kuti it is a ladies party. Akabva anditi iwe hausi kuda mari here. So that Nigerian akabva achizoenda neni kuhotel, ndikabva ndachizopiwa mari. Handina kupiwa hangu mari yakawanda. Mangwana acho makuseni ndakapiwa mari yainge ichikwana iyo kuita 2,400 rands. Saka ndakatoona kutoti kamari kako kakatoitawo patch up some other things, even though my parents angu vari vanhu vane mari, but yako mari yekungopiwawo yekungonzi imari yako po inenge iri yako. So I then got used to that socialite akadzokera zvake kuZimbabwe. So tikangosara tichiita madhiri edu, plus ndainge ndatoita link up nevamwe vakadzi avo vatakasangana navo kupati ikoko. The majority of them mukomanashe vanongokupai influence, but mabhishu last number vanotoita zvekutotengesa miviri yavo. Saka ndainge ndava kungoita izvozvo zvekudanana nemaNigerian, mostly maZimbabwean here and there mbinga, but mukoma vamwe vacho vainyatsokuona kuti ava varwere. Uchirara nemunhu unenge uchingoti Mwari ndiponesei, asi mari unenge uchipiwa. So she then convinced me, akabva ati kune group riri kugadzirwa kune avo vanenge vachida kuenda kuDubai. Saka they are going to Dubai kuti vange vachizonoita shopping, like kutenga zvinhu zvekutengesa, this and that. Ndo manyepero acho avanenge vachiita kuti we are going off to this other country tukaenda kunohodha, but kunenge kuchitonoitwa zvekutengeswa bonde ikoko. Saka ndakamuti zvakuri kuendwa kuDubai, ini hangu mari handitomborina, ende maparents angu kana ndikavakumbira mari havangambondipi mari yekuti ndinge ndichienda kuDubai. So this friend of mine mukoma, iye she had a beautiful apartment mumba make munenge makangozara mari, and she used to go to Cape Town just to take herself out. Kana kuti aingoti amai vake ange achizonosangana navo kuCape Town, vaingokwira ndege unosangana kuCape Town, and ainge akatotengerwa Range Rover noumwe murume wekuDRC mukongolese. Iye akazotogumisidzira ava kutondipfimba. Yet some of us mukoma, even though
our parents were rich, but upfumi hwainge huri hwavo, and mari dzimwe nguva waitotambudzika kutoti unge uchitowana mari. I was working part-time at a beauty salon, and I was relying on and off blesser of mine. I was hooked, mukoma, to tell you the truth. The party September muna October, I really wanted to go to Dubai. Saka iye akanditi if I joined that group, for sure they were going to connect me. Saka ndakabva ndachizonzi ndige ndichitumidzira pictures angu kuna vamusocialite, but not through her direct numbers, but through this other woman as well, uyo ariko kuno South Africa. Ndatumidzira best photos angu, ndikatotumidzirwa forwarded message yekuti ya uyu anoita. They were going to connect me. All that was needed was a passport plus sezvo ndiine mapapers emuno muSouth Africa, zvikabva zvanzi anenge achingoti muSouth African, because vanodiwa chaizvo maSouth African kuDubai. Zvese bho paya. Saka ndakabva ndachizonzi kuDubai uku, sezvo ndisina mari, we were going to stay for a little while, because group racho rakangonzi igroup revanhu vasina mari, vasina kurongeka, ndo mataurirwo azvakaitwa. Saka tainge tichazosvika kuya tobva tachizotanga kushanda pane imwe hotel. Tinenge tichanda mahotels akasiyana, but we will be making money, and kana tagadzira mari tobva tachizodzoka umwe nomwe, either unodzokera kunyika kwaunenge uri, because vamwe vacho vainge vatori kuUK, but tainge tichazosangana ikoko kuDubai tichizotengesa zvinhu zvedu zviya zvatinenge tichida kuzotengesa paya. So mukoma, I was so excited, because ndakanzi nothing hectic, unenge uchingoita izvozvo zvehostess, making your money fast. Saka ndakabva ndachizoti kune friend yangu, okay, let me tell my parents kuti we are going to buy some clothes ku Dubai. Akabva anditi no, iwe chingoti wawana basa. Ndikati ko ndinogoti ndawana basa sei tisati tariwana basa racho? Akanditi that is what you need to say. My parents angu ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndawana basa for about 6 months, tichange tichizova tiri ku Dubai. The flights were booked, nekuti mari yacho yakabvepi handitombozivi. Ndakapiwa 7,000 rands yekuti ndige ndichizotenga hembe, nails, Brazilian weave, zvose mukomanashi. We then arrived ku Dubai. Saka tasvikako ku Dubai kuya, gore hangu handitauri mukoma. Tasvika ku Dubai, everything was so great, but within 6 hours mushure mekunge tasvika pahotel pacho, mapassport edu akatorwa, including vamusocialite vaya vainge vava kutobatwa sekunge chinhu chisitombori kana basa. So umwe neumwe ainge aine room yake. Saka murumu imomo makazotanga kuunzwa vamwe vasikana, so which means kuti in each and every room there were 3 women. Saka murumu mandainge ndiri inini takazonzi tichazova tiri 4, umwe weku Nigeria, weku Kenya noumwe musikana ngakanaka so weku Uganda akaita kunge mucolored, then inini tainge tiri 4. Saka this Nigerian girl iye akabva atotiudza kutoti ndo basa rake raanoita. Weku Uganda uyo ndakamunzwira tsitsi, because she was a victim, she was kidnapped kubva ku Uganda nembinga, ndokubva achizounzwa by force ku Dubai, because ainge aine chikwereti chembinga yake. That is what she was saying, and ainge achitochema. Saka akangoti muNigerian uya, this is Dubai port, we belong to these guys, so do not fight, do not do anything, otherwise they will kill you and they will go and throw you in the desert. Ini mainia zvekunzi Dubai port ndainge ndisingatombozivi kuti zvinoreva kuti kudii. Saka ndakazongoramba ndichingomubvunza kuti naiwe Dubai Porter Party zvinoreva kuti kudii. The other ones I think they had heard about it, even though vainge vasati vakambozviita. Kune avo vanenge vasingazivi kuti Dubai Porter Party zvinoreva kuti kudii, you are very lucky, and pray if you are a woman that it will never happen to you, and pray as well kuti it will never happen to your daughters or anyone that you know. It is something yekuti you should not even wish on your worst enemy, because panoshungurudzwa munhu. Let me explain what really happens. Saka ava varume veku
Dubai. Saka musikana uya wekuNigeria akatiudza zvose akabva ati saka varume ava vekuDubai vechiArab does not matter kuti vanenge vari madhara vechidiki but vanenge vaine mari like mamillionaires, mabillionaires even. So even they would rather pay, ndozvaakatiudza kuti vangatosarudza kutobhadhara kana 1 million yekuti ange achikuitira weti, kukusvipira, kukuudza kuti vhura mumukanwa, ukuitira tsvina than kuti ange achisika bonde newe. Not even basic sex. They would rather pay him to defile a black woman and to humiliate you. Akabva ati munofanira kuti munge muchiziva kuti ndo zvichange zvichizoitika kwatiri, vachange vachizotiitira weti, umwe nomwe achange achizotorwa nemurume uyo anenge amubhuka for that night, and tinofanira kuti tinge tichiziva kuti ndo zvatiunza kuno ibasa redu. So the agency gets millions and millions, but mimi munozongopiwawo maybe 1000 US per night paunoenda ikoko, sometimes even $500 US, munhu uchiitwa weti, being humiliated, vachikuseka and uchidya zvimwe zvinhu zvekuti unenge usingafaniri kuti unge uchizvidya apa. Vanenge vachikutora mavideos. Saka basically takanzi tichange tichizova masex slave like a human toilet. Pandakanzwa zvose izvozvo mukomanashi ndakabva ndamhanya ndikaenda kugroup kuya ndichinopinda mugroup ndakaona kuti vamwe vakadzi zvekare avo vatainge taenda navo, they did not even have any idea kuti this was what was going to happen. Vakandinzwisa tsitsi ndevamwe mother avo vakabva kuUK vakazosangana neconfession iyi vanokwanisa kuzova chapupu changu. She was a married woman mukoma, vainge vachitoendawo kuchurch and ivo vaitogara vachitoita maprayers mugroup because she honestly thought kuti tainge tichazoenda kuDubai kunohodha vasingatozvizivi kuti tiri kunoitwa potapoti. Ameno kuti vakazozvifambisa sei, but machemero avainge vachiita when she realized kuti this was what was going to happen to us. Isu vamwe zvainge zviri nane mukoma, tainge tagara tiri nzenza. Of course tainge ndisati ndakambosangana nesituation yakadaro, but I had done this before, kurara nevarume vakasiyana. Mother ivavo vaichema vachiti she was a married woman, vakatopinda mumba nemuchato. So kuti unge uchitiza takatoudzwa kuti hakuna munhu anotiza. I once tried, mainge mava muna February. Ipapo I was tired mukoma. I was tired of being treated like an animal. Kubva muna December apa tainge takanzi tinozopedza kushanda muri muna June. Saka by February ine hangu ndainge ndava kusazvikwanisa. Saka ndakamboedza kutiza neumwe musikana uya wekuKenya. Takabva tachizobatwa tisina kana kuri kwatainge tamboenda because tainge tichiti kana tikaenda kuma embassies edu, asi ine ndakatomudza kuti embassy yekunyika kwedu bo here, ine hangu ndinoenda kwenyu kuKenya. So takazoti tichida kuenda kuembassy tichiri kutotsvaka, ndopatakabva tachizongobatwa nevamwe varume vakadzokera nesu kuhotel. Mukomanashi takarohwa ne electrical cord. They then showed us mavideos. Takangopiwa tablet, tikanzi torai tablet, ndokubva tachizotanga kuona mavideos avo atainge tichitorwa. So they would threaten to send those videos on the internet. Vakabva vatiudza kuti kana mukazviedza zvekare, we are going to throw you off from the balcony. So we were told kuti nekuda kwekuti isusu tainge tamboedza kuti tinge tichitiza all the privileges, they were going to be taken from us. Tainge tava kusagara kuhotel kwataigara mukoma zvainge zviri nani because waitodya chikafu bomb apa mavideos uchitotumidzirawo hama neshamwari kuti this is where I am working, this is where I am staying. Asi kana ukaita musikanzwa vanobva vachizokupa rimwe punishment rinorwadza. Takatorwa tikaendeswa kune kamwe ka-apartment and we were being guarded 24/7 nemusikana wewe wekuKenya. Uko tainge toshungurudzwa, tainge tava kurara nevamwe varume vaya vekuti they are very poor according to the standards yekuDubai, vasingatibhadhari, vachitotiudza kutoti
makatobhadharwa kudhara imi per day mukoma waikwanisa kurara kana nevarume 15 or 20, because kwatainge tava kugara kwainge kwakaita kunge kugeto. We were sleeping on an old mattress, and I was told kuti there was even one girl who died because akaita ma-infections, and she started by bleeding because vainge vachirara naye neimwe nzira, and she disappeared. Hamene kuti vakamuuraya here kana kuti. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti nguva yakazoti yava kuda kunokwana vamusocialite vaya hamene kuti vakazozvifambisa sei. Takazongonzwa zvichinzi havasisimo muDubai, vakangotisiya, but mari vainge vapiwa yavo, isuwo takapiwa mari. We then flew back home tikadzoka, but after a long delay mukoma, because vaimbonzi mapassport edu haasi kuwanikwa, this and that. Takadzoka zvedu mukoma, hama neshamwari, vanhu vachitofara kuti munhu akatoenda kuDubai for only 6 months akadzoka aine mari yakawanda. Kubva ipapo ndo pandakabva ndachizodzidza chidzidzo chekuti usati kana ukaona vanhu vachizviraramira life yavo obva watoyochiva. Ipapo ndo pandakaziva kuti when you see masocialites going all over the world, vamwe vanenge vachitofambira nyaya dzechihure, because ipapo nyaya dzatainge toudzwa nemazita kuti ningiwewe unomuona anoti let's say kana akaenda sekune imwe nyika, ndisingatauri mazita because vamwe munobva matoziva kutoti uyu ndinhingi ari kurehwa uyu. Let's say for an example, akaenda kunyika kwaanenge aenda, ikoko hanzi anenge atori neline up yevarume vanenge vari kumaDM ake, saka vanotochaja kana akaendako kunyika ikoko akanoita kana mwedzi 30 days idzodzo, munhu anenge achitorara nevarume vakasiyana siyana. Umwe murume neumwe anenge achimupa mari yavanenge vakawirirana. Saka kana akanosangana nevarume kana 10, anotodzoka akatobata chi4,000 kana kuti chi6,000 US dollars. Ndo zvavanenge vachiita vanhu, but kana vava masocial pages avo vava kuita sekunge vanogona kuita hustling that much. Saka ndo zvakaitikawo apo pandakaendeswa kuDubai. Handifi ndakazvikanganwa, but I still have my flashbacks. I can't eat meat anymore because it reminds me of the things that I used to be forced to eat, because pane pamwe pataitombopiwa nyama inenge iri raw, of one's idya wapedza, of one's nyama yauri kudya ndeyedhongi kana kuti nyama yauri kudya ndeyimbwa. I would cry, I would scream at night, but I want to thank God kuti at least I'm still alive. Zvakaitikawo kuDubai. But advice yangu kune vamwe vanhukadzi kunzoko ndeyekuti kana uchizvishandira, maybe unozvishandira as a maid uchitozvishora kuti isu vamwe hatina zvatiri kumboita muupenyu. Be grateful for what you have in this moment, because vamwe vamunoona pamasocial media vachiluka, you really do not know where they are getting their money from. Mari inonetsa kuwana iyi. Ndakabva ndachizodzidza a great lesson ipapo kuti if you want money, work and hustle, but do not accept my shortcuts, because hey, izvi zvekunzi unoenda kuDubai izvi unozvidemba. Ndakaenda kuDubai ndichifungidzira kuti we were just going to buy zvinhu zvatainge tichazotengesa, tichitonzi tichazokubatsirai kutengesa zvinhu izvozvo. Ko haikuziva kuti uko kwatiri kuenda toendera kuti tinge tichinoitiswa Dubai Port. Dubai ndakabva ndaivenga zvamuchose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi vakaendeswa kuDubai this other socialite, hanzi wepaFacebook, vakaendeswa ikoko vachinzi toenda kunohodha hembe kunodai. Hanzi vakanorova 6 months variko ikoko vachiitiswa Dubai Port iyoyo, vachiitiswa yose. Hanzi ndo zvavari varume vekuDubai. Ivo vakatovenga vakadzi vatema, vangatobhadhara mari yekuti vange vachikuita humiliation. Strange things indeed they do.
happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo.